Kana amai vasiri kupa vana vavo zvokudya zvinovaka muviri, vana vanotambura nezvirwere. Ndizvo zvakafananawo neivhu rakatikomberedza muno Makutama. Muno mudunhu rekwazvimba, ivhu redu rave jecha, harina utano. Vanhu vanonyanya kurima zvirimwa zvimwe chete gore negore, vasingambozvisiyanisa. Kubva pandakaita zvidzidzo zvepamaculture muna 2019, ndiri kugovera ruzivo rwekuvandudza utano hwedu, kuderedza mutoro wekutenga mafertilizer anodhura, ayo anogadzirwa nemushonga. Ndichishandisa zvinowanikwa munharaunda muno, ndinochengeta mapindo angu akafukidzwa. Zvinenge zvakafukidza zviya zvinozoora, zvichiwedzera manyowa anochengeta unyoro hwemvura muvhu. Ndinoshandisa nzira yekudyara zvirimwa zvakasangana, inoita kuti zvimwe zvirimwa zvinge zvichiisa nitrogen muvhu, uye zvimwe zvichidzinga zvipembenene. Izvi zvinoshanda zvakanaka kune vanorima pamusha une munda mudiki sewedu. Ndinogara ndichingogadzira manyowa nguva dzese, ndichishandisa mashizha nehuswa zvakaoma, mapfudzi ezvipfuyo zvedu nehuku nemadhadha. Ndinorimawo azola inodyiwa nemadhadha nehuku. Mvura iye yatinodyarira azola tinozoishandisa sefertilizer yedu, iyo yatinoshandisa kudiridza muriwo mumapindu edu. Ndiri mushishi rekudyara miti zvekare. Miti iyi inozotipa mashizha anovharisa ivhu nekuita manyowa. Tichizodyawo michero yainobereka. Sezvinoita amai vane rudo, avo vanopa mucheche wavo zvokudya zvinovaka muviri, isuwo tinofanira kuvavarira kuva vatano, zvichibudikidza nezvatinorima nezvatinodya. Iyi ndiyo shanduko yandinoshuvira kuona ichiitika.